Hanza akasike kutanga kuno. Itumato magame yenyewe kuti ekupfudza newa. Aiwa Zhombe tagara isusu kupondana ayo ande kwedu. Ndocho kwadi chiripo. Zhombe tagara kupondana ande kwedu. Muchipondana nani? Ndikangokuvenga dzimweri dzenguwa ndogona ngokuponda ukaita mari ndokuponda. Munhu andiponda wonzi kwai ane lawyer. Lawyer ari kuriwana sei achindiponda. Ari kuriwana sei lawyer achindiponda. Muno muZhombe ka mutemo uri kutonga favor. Muno muZhombe. Izvezvi ukanoponda munhu. Chokutanga ukava nemari chete zvapera mhosva yako haina kwainoenda. Munhu angafiri uko moya momurasira kuno. Panapa pane maini repanapa. Munhu kana akafira kumagrosa uko zvinoitawo here kuti mubva nemunhu uko moya momusiya uko pachodzwa sabhuku wachona. Tingadai paita ane humbo hwekuti uyu ndiye akazviita achimuona achizviita. Manje hapana ari kukwanisa kumira chero kumapurisa akamunyoresa kuti mwana wako amuchechetere ndiye akazviita, ndiye tenge tichikumbira. Iyeka ngaburidze chokwadi kana achiye anotaura iye mufi kana achiye anotaura ngaburidze chokwadi iye. For the purpose of tracking and recovering your stolen mobile phone handset, LK Cellular Connect Zimbabwe is here to put back a smile on your face. To enhance mobile phone device recovery efforts in Zimbabwe and deter the user of stolen cell phones, all you need to do is to find your IMEI number on any phone by dialing *#06# and store the 15-digit number somewhere safe. When your phone is stolen, notify the police with your IMEI 15-digit code, then bring the police report to LK Cellular Connect Zimbabwe. Tracking locally and internationally is our everyday business. Remember, for only $1, we can keep safe your IMEI in our state-of-the-art system by registering in advance your mobile devices with LK Cellular Connect Zimbabwe via our website. For more info, call our help desk at LK Cellular Connect Zimbabwe. Our business is to combat smartphone theft in Zimbabwe. Makadiko vatarire vepa Sly Media TV. Tinokuchingamidzai nemufaro panepfenyuro ino yatinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzatinofambira kunzvimbo dzakasiyana munharaunda ino yenyika yeZimbabwe. Zita ndinonze Sylvester mwana wekwa Tapfumanei. Muchirongwa chanhasi toda kudzura nekudzora ndangariro. Takanangana nechirongwa chemukomana anonziye Munyaradzi anobva kuGokwe kuZhombe uyo akapondwa mugore ra2023 asina nasi haasati avigwa. Svondo rakapfuura pasera apo takanga tiriko kuGokwe tichitaura nasekuru Mvurumu vachitipa update iyo yekuti Munyaradzi haasati avigwa. Mucomment section makatanga kubvunzwa kuti ndoupi Munyaradzi iyeye, akamboita sei, chii chakaitika kwaari. Izvo zvakatirangaridza kuti tinofana kugara tichidzokorora dzimwe nyaya nekuda kwekuti vamwe vanhu vanenge vakutevera Sly Media TV mazuva ano vanenge vasina kuona nyaya iyi ichiitika pano pa Sly Media TV nekuti inenge yakaitika vasati vasubscriber kana kuti kufollowa mapages edu. Pakaitika nyaya iyi takati chiri pa 235,000 subscribers pa YouTube. Iye zvine zvitapa 413,000 pa YouTube pakarepo. Zviri kureva kuti vanhu vanopfuura 200,000 havana kunge vachiona nyaya iyi kana kuti vakangoita manzwira-nzwira. Nekudaro tinodzoka zvekare tichikuzivisai background yenyaya iyoyi kuti yakatanga sei, kuti tizosvika pakuti makore maviri apfuura kusvika iye zvinezvi munhu akashaya haasati avigwa ari mumochari yekuKwekwe. Nyaya iyi yatiri kuita iyi yakasvika sei kuSly Media TV? Pauline Tapfumanei, mwanasikana akaroorwa ari muroorwa wekwachirape, iri hanzvadzi yedu isu vekwatapfumanei, akarova runhare mazuva iwo ndanga ndichiri kuUnited Kingdom. Akataura kuti mukoma kune mashura nezviratidzo ari kuitika kuno kuZhombe, kune chitunha chanzi chiri kutaura. Handizi kukwanisa kunge ndichibata mukoma Robert, saka ndati ndikuzivisei kuti kana muri interested nenyaya iyi, aiwa ndo zviri kuitika kuno, rongai kana muri kuda kunge muchiuya. Aiwa
inino semukuru wekambani ndakabva ndadispatcha timu yemareporters edu nemakamera persons vachienda kugokwe kunofambira nyaya iyoyi. Akaenda ikokoko ndi Robert Tapfumane aimboshandira Sly Media TV pamwachete na kamera person waakabva nayo kuno kwa Harare achienda nayo ku Zhombe. Tiri kutaura izvi nekuda kwekuti vamwe vanhu vanozoti ko muri kuburitsa munhu asisipo sei. Inyaya yakaitika vamwe vasipo vari kuda kunge vachinzwa kuti yakamira sei, asi mutapu wenhau akanga ari Robert akaenda ikoko kuZhombe kunotora nhau iyi. Tine mvumo zvekare yekushandisa mavideos atinenge takapa munhu aitishandira mundima iyoyo kuti anoishanda mazuva iwayo nekuti anenge aenda under the expenses of Sly Media TV, kwete nemari yake yemuhomwe kana kuti nemari yake yepapay. Saizvozvo tine mvumo yekutawo zvinoita vana ZBC kuti kuna na Mushakabvu vana Paraffin, kuna na Mukadota, kuna na Gringo vakanga vachita madrama pa ZBC. Zvese izvozvo zvakafandwa neZBC. Saka ZBC inogona kuramba ichidzokorora mavideos akaitwa nevanhu vavakaita production yacho vachishandisa macost eZBC. Nesuwo pa Sly Media TV zvimwe chetezvo. Musazoshamisika mukatoona tichiburitsa kana angave Elizabeth Nyaguyo kana angave Frank kana angave Robert mutemo wa television wokudzokorora maprograms. Mushure mekunge dispatcher team inini semukuru wekambani takatumira vanhu nezvishandwa zvedu zvose zvosanganisira motikari kuti ngavaende ikoko. Vasvika ikoko, nyaya yatinoda kuti tinzwe izve ndeyekuti pekutanga pavakasvikira kuti vanzwe nyaya yekuti kuchitunha chiri kumbotaura sei, zvambofamba sei. Izvi vakasvikosvika paZhombe kwakanga kuine makorokoza aishanda na Munyaradzi achiri mupenyu asati apondwa. Background yekuti akapedza 21 days ashayikwa mushure mekunge anze amborohwa pamashops paakanga achinwira hwawa achibva azofa, akazowanikwa ari pane mumwe mugodhi. Nhoroondo yacho ndiyatoda kuti tinzwe kune vakomana vakanga vachishanda naye, manzwiro avakaita nekuti chitunha chaMunyaradzi nanhasi achina kuvigwa nekuti chakaramba kuti handivigwe ndisina mapatse angu. Regai tipinde munyaya iyi zvizere. Chakaitika ndechekuti munhu akaurayirwa pano pamashops. Chaita sei akaurayirwa sei tsanangura ipapo? Semanzwira amakataka kuti maonera makaita? Manzwira andakaita ndechekuti munhu ari kunzi akaurayirwa pano pamashops. But vakamuraya vacho so far ndisati ndavaziva, asi vari kunzi vana vepamba pakazonoiswa chitunha. Saka afa kudaro ndo pazvazoita sei? Afa kudero vanotaura vanoti akazonoiswa mugwizi, after mugwizi ndobva azoiswa mumugodhi ndopa akazobudiswa ipapo. Mumugodhi ndo munochera chuma. Asi mumugodhi imomo kwakuri kumba kwaaigara munhu. Saka vabereki vake zvakazosvika sei kuti vazoziva kuti kune munhu afa vozotora vozoya nebhodhi yake ipapo? Ipapo ava vakazomuchinja kubva kugwizi kuinda naye uku kumugodhi kwake kuisa, ndo vanenge vanoziva nezvazvo. Vabereki ndokuuya ndokuzoya nekofi nebhodhi yacho ipapo vavaisa pamba pacho ipapo. Pamba pacho ipapo ndazva kuti hanzi chaitaura mati chaitaura kuti chitunha ichi chakataura kuti ndisire mvura 2 liters yemvura handiti ndichange ndichimwa ipapa nebhachi, kana ndatonogwa ndichapfeka, kana ndatonogwa ndichapfeka. Then after all ndisire ndiro, mandisira ndiro ndichakwanisa kuti ndinge ndichibika pamba ipapo. Okay. Vanhu vacho pavakasirwa kofi ine bhodhi iyo ine chitunha vakaita sei? Vakatama pamba, vakanogara kumwe. Kumwe kwacho kuti kudhuze naikoko kuti havasi kutooneka kuti vari kudhuze naikoko, hakusi kuti kwai chinhambo, kudhuze handiti. Ivo vabereki vemukomana pane zvavakasiya vataura here kana kuti vakambotaurana here nehama dzemunhu ari kunzi akaponda here? Ipapo ninganyeba hangu, handina ruzivo nezvazvo.
mati mvura yaichanwa mvura kunopisa kakuno azvo kuti mvura iri yaingopera yega nekuti asi aiwa nemaonero angu mvura yaimwiwa nekuti 2 liters yemvura yakavhagwa haingaperi kusvika zvekuti kwaingasvika muhafu wosaura kuti chitunha chaitovhura chaitovhura chovhara chaitomwa but hakuna here kumboitika ndakazonzwa futi tichinzwa isusu zvinonzi chitunha ichi hanzi changa chisina maprivate parts pana akazviona here kana kuti dzingo rinyari dziri kutaurwa idzi vakazviona varipo kozi rurimi kwai kwakusina then kozoti machende pachezvavo kwakasina saka vakazviona kuti vabereki vemunhu kana kuti ndimi munoshanda naye kuno isusu kuno hatina kuzviona but takazongowa makwaikwai kuti papasina saka hanzi vamusiya vari kuda chii vabereki vemunhu vabereki vemunhu kwai vari kuda mombe 60 60 mombe nemusikana virgin musika kana takutaura musikana virgin mukadzi asati akambodi akamborara nemurume kwai ndiye ari kudikamwa uri nyakuponda urati kwakanosiyiwa chitunha ichi akaponda ari 1 here kana kuti vanga vakawanda zvitaugwa vari kunzi vanga vakawanda kosaka sei pamba 1 zvinoitika ndezvekudai so ndezvekuti kuda munhu akazikamwa mumwe chete vamwe havana kudi havana kuzozikamwa saka musaino kuenda pamba imwe chete sei zvinoitika ndezvekudai ndezvekuti mhosva inoenda pamunhu anenge azikamwa handiti vanhu vakaziva kuti ndini ndakaponda vanodi vanoya pamba pangwinini kana pamba pevabereki vangu saka avakazviziva sei kuti uyu ndiye munhu aita sei uyu vamwe vakaponda pavakanosiya chitunha ichi pakaitika makwaikwai ipapo pakuti pane vanhu vakatengesa vakaita utengesi hwokuti akaponda ninhingi saka ari kupi nyakuponda ari kupomerwa mhosva nyakuponda ari kupomegwa mhosva pari zvino haiwa hatinaye pano ende uye hatisi kuziva kuti ari kupi handiti but maishanda sei ari kupomerwa mhosva enyakuponda nanyakupondwa wacho nyakupondwa kana zvichitaugwa munhu anga asina musindo nemunhu munhu anga asina chekuita nemunhu munhu aingozvimwira achizvidhakigwa achizvitira zvaidi zvaiita asi zvakazongosanganawo musi zvakangozosangana naye musi iwoyo but zviri kunzi hanzi akasike kutanga kuno itomato magemu enyu ekuita sei ekupfudza newa aiwa zhombe tagara isusu kupondana aiwa ndekwedu ndo chokwadi chiripo zhombe tagara kupondana ndekwedu muchipondana nani ndikangokuvenga dzimweri dzenguva ndogona ngokuponda ukaita mari ndokuponda ndichida chi mari iyo ndisingazivi kuti waiwana sei patomboenda iko kuchuma uko chiri kubuda kunoku haiwa mazuva apera aya pane maini imwe yanga ichibuda mari aiwa kubuda yanga ichibuda hayo asi zvino haiko zvino hakusina ndosaka nhasi pazuva ranhasi makatozorora pana takatozorora pana handitika pari zvino vari kuzvifambira pashi munhu andiponda wonzi kwai ane loya ari kuriwana sei achindiponda ari kuriwana sei loya achindiponda muno muzhombeka mutemo uri kutonga fevha muno muzhombe izvezvi ukanoponda munhu chokutanga ukava nemari chete zvapera mhosva yako haina kwainoenda unogona kusatosungwa muno muzhombe sinzi wangoponda munhu muzhombe nyaya yako haina value kana uine mari imi ndimi nemari kandi ndimunochera goridhe kuno tinochera goridhe but chero ndikarichera goridhe tochera nguva dzese each and every day and every time tinochera goridhe asi goridhe redu riri kuperera kumapurisa tichimapa mari tichinge taponda dzimwe mhosva dziri kuparwa kunoku dzamuri kuti dziri kutsikwa nemapurisa ndedzipi mhosva dziri kupariwa muno muzhombe kubiwa kwemombe mombe dziri kuvhiyiwa dzichinowanikwa mumabhuchari mushure maizvozvo mapurisa anenge ari mukati munhu wacho wasungwa but hapana nyaya haisi kuenda kana mberi kwacho
izvozvi kuti ndinde mberi nenyaya yangu ndichinge ndabigwa mombe kana ndichinge ndaurayirwa munhu haindi nekuti ina handina chandinacho. Saka kufunga kwenyu zvaitwa sei? Ngatiti mimi sevagari vekunoku chamuri kurongawo kuti muzvidzivire kunyaya sevagari vekuno isu sevagari vekuno tiri kuti dai zvazvaita chaizvo mapurisa emuzhombe ngakuwanikwa umwewo kana even member in charge anokwanisa kuya kuno asiri ariko nemapurisa ake iwawo vabve vese vachinjiwe uye vamwe vanobva somewhere nekuti vari kunoka vakutodlisana vakutoshamwaridzana nembavha nemhondi. Asi imimi ndazama kuti hanzi kuno kumugeresani paukama. Saka kuti ndimuri kupondana, ndimuri kubirana mombe paukama ipapo. Tiri kubirana but tiri kubirana through mapurisa mamwe akabvawo somewhere ave nenguva agere muno. Tiri kupondana, ndikaponda inini munhu mupurisa akabva masvingo akabva zvishava nahamene kuti kupi akauya muno woita friend yangu ndonoponda ndonopa iye chemuhomwe. Ndo zviri kuitika muno muzhombe. Saka imimi secommunity alright ngatimbendai kumakorokoza. Imimi semakorokoza zvii zvamungaite kuti muchengetedzana pachenyu muregere kusvika pakupondana? Isusu kuchengetedzana hapana because takasangana imix. Vamwe vanobva Gokwe, Hameno, kupi nekupi takasangana pano. Tiri kusangana pano nekutsvaka. Saka kuti zoti ndiregerere munhu kana ndiregedzewe inini hazvikundwi, asi ndiri kuti mutemo wepazhombe chaipo kunyange iwo machifu acho aiwa mutemo ari kutokundikana. Nzvimbo iri pasi pachifana Chief Samambo. Yes. Saka vanombouya here vachimbotaurawo nemi kana kuti? Hatisati tavaona vaitaura nesu pachitoro chakaitika ichi, hatisati tavaona vachiuya vachitiunganidza sezvamaita imi sevana vavo. Kutiunganidza kwavo hatisi kukuona ende havasati vasvika. Imi hamukwanisi here kumaungana sei zvakaita izvi? Mungoti iwe nhingi nanhingi enda umbonotaura nachifu kuti nhai mambo toita sei? Aiwa pacha zvedu zviri kutiremera. Kunoti tinoudza chifi kuti iwo pachitiko chaitika ichi nezvitiko zvimwe zviri kuitika muno muzhombe vanofanirwa kuti ivo vounganidza vana vavo nzvimbo nenzvimbo vachitiudza zvekuita nezvekusaita. Saka neupenyu hwamuri kurara kuno mwanasikana akachengetedzeka? Vanasikana tingati vakachengetedzeka asi kuchengetedzeka havana kuchengetedzeka. Muri kuroora vari vadiki imi? Aiwa tiri kuroora. Kuroora tiri kuroora vari vadiki chaizvo. Ma15-year-old tiri kumaroora muno muzhombe. Ma16 ndizvozvo. Vamwe vari kutopinda mumabhawa according to the situation of the village. Asi munoziva here kuti kuroora mwana ari under age kutyorowo mutemo zvakare? Muno muzhombe kuroora mwana mudiki muno muzhombe hatiti isusu kutyora mutemo asi tinoti watohwina. Muno muzhombe tinoti win. Inenge itori win. Kuroora mwana ane 15 years muno muzhombe unenge uchitonzi baba. Haunenge watohwina. Saka munobhadhara mamari kana muchinge maroora vanasikana vadiki vakaita sei? Mari yepfuma? Mari yepfuma? Aiwa vhura muromo muno muzhombe tisingaverengi vamwe vanobvawo samwe muno muzhombe chaiko vhura muromo $50. Ko Rusambo? Rusambo ndizvozvo ma200-150. Imi muchiwana mari yakawanda kudaro wai muchizobhadhara mari? Aiwa tinochipisirana according kuwana kwatinoita isusu. Mari tinoiwana chaizvo asi hatigoni kuti tinge tichipa mumwe munhuwo mari. Ndashandira. Tinokoshesa mari kunda munhu. Munhu hatimukoshesi kunda mari. Munhu hatimukoshesi zvechokwadi. Noti tiri kupinda mabhorombondo ese. Saka kubva pakashaya mukomana kuri kushandika here kuno? Aiwa zvakanyanyisa. Hatina chataona. Sekuona kwamuri kundiita uku. Aiwa hatisati tamboona kana polisi kunzi iri kudhisimisa vanhu kuti aimbobvai. Aiwa hatisati taona izvozvo. Tiri kushanda zvakanyanyisa kwete mbichana.
Kunyango mgodi wakasiwa wesu kwa mkomana wewe kutoshanda hausi kushandiwa. Asi muchautanga iyi kana kuti mukomana akasiya ataura handi mati chaitaura chituna pamwe chakati musaende apa pari kudlisa hakuindiki asi muchaenda henyu aiwa tindiko chitiko chakadai tokuinda sei chitiko chakaitika sei chichi tinotodla asi kumwe tiri kushanda hakumwe tiri kushanda hatiri kutoshanda zvakanakisisa handiti nguva yaiferefetwa nyaya iyi sekuona kwamuri kuita nekudzoka kwamuri kuita inyaya yakatyisa kunyange nevemunharaunda iyoyo. Inyaya yakashamisa kuti chirudzi chekuti chitunha chinotaura kuti ndinoda mombe 60. Chirudzi chinoita kuti chitunha chigone kunge kutaura chiri mukofini, asi zvakaitika chitaura kuti ndikonesei muende kuimba yekwandakaponderwa. Iye zvinezvi tinoda kuti tinzwe zvekare pakuferefetwa kwenyaya iyi yakaitika mugore ra2023 mumwedzi waSeptember, Robert achitaura nevekwamuchechetere kwakazonosiyiwa mutumbi payadhi yavo. Tinzwewo mafungira avo takanangana nemukomana akanga achinenedzerwa nazvino asati akliwa kana kucheneswa kuti ndiye wemumwe wevamwe akanga aponda munyaradzi. Regai tinzwe achitaura. Ndipo makadiwa ndimi muri kupomerwa mhosva nyaya yakafamba sei? Nyaya ndacho ndomboziva nezvaro noti madhezi anotaura gonzi musi wa11 ndaisingatombowanika kana mukana kana dhola rekuti ndikwanise kuenda kunomwira nzvimbo dzakaita sekumashops. Ndaimwira doro ndaishanda apa pabhanda pamaini apa ndopa ndaishanda pakahotaka kushayikwa munhu pave nemadheta haachaziti ndetirangana kuti asi ndemunana tendoka iso mutaze kwandiri kunofa ndetirangana muna ndofunga tata munana pakaitwa musangano wemayuthi paipa takuda kunovhota ndopa pandakatanga kuenda kumashopu inini po painotsvaka basa kumaini kwasakala kwabuda zvimari. Yanga iri Sunday ipapo ndikashayiwa basa ndikadzokera Monday ndikabva ndanowana basa. Chakahoti chinokwana china chewiki iroro ndinzwa kunzi mune munhu ari kunzi kwai wamakarova pano pamagrosa papasingabudi mashoko kunzi kuuraya munhu, asi munhu wachona kwai haasi kuonekwa ari kutsvaka. Kune munhu wamakarova tikati zvinyaya zvakadai sezvo zvatisina kuita zvinhu pamashops mina ito ndodza ndakatokonana naye achindiudza nyaya iyoyo. Ndikati musataure zvinhu zvakadaro ndoti mutaure makanditarisa muda ndishuridzira ndidi paupenyu hwangu skai meno kana wachirambawo. Ndikati nyaya isina basa ndikagara ndikati pane nyaya yakadai so toona mapurisa munhu wachona akashayikwa rini skai kwai musi wa11 ndikati 11 asi ndakabhururuka ndikauyawo kuno here nini skai kuri kunzi mai makawanda nevamwe vafana kuda vazukuru vako. Ndobva ndati kana inofanira vava nditofambi navo kana vakaita zvinhu pamanenge vakashandisa zita rangu hatina nditofambi navo zvikanzi saka nyaya pakufamba kwekufamba namudhara vaitoiwawo vachifamba pavanofamba vachingozviwa zvinhu zvaingofamba zvichingotenderera pasina kana hwana akambonanga kwamatutuka kana wachona vaigara nemwana wacho nevavo kana kwasabhuku kana ana hapana kana akambouya akakwanisa kuti tashayiwa munhu asi ari kunzi akarohwa neuyu kubhawa tisingazivi nezvekuponda uko. Havana kusvika vahosvika pastage yavo iyoyo yekuhwisa munhu kumba kwachona kwakusina kana munhu. Vana baba vaitowe kumashopu inatata zvindigwa kumasowe papasina kana munhu pamba pachona ipapo. Vangoti vachisvika kumba ndofunga vana baba ibva yatotanga kutofonegwa pafoni yemufana wangu anonzi tatenda skai muri kudiwa kumba uku ko makagara ikoko munhu auya kusiyiwa uku sei. Taitosvika kumashopu tichangobva kumasowe ibva tatoene rodi dzekugurira kuenda kumba tinosvika zvechokwadi munhu pambari aripo. Tagara paya musi wekutanga kuda munhu akauya kumadongoti kwakanzi kwai akauya mota yachona yekumatutu handi dherero ndofunga vakakundikana vana mudhara vana vakwanisa enda kwandumo vakabva vakangozivisa sabhuku dheiroro tikabva taenda kwasabhuku nekwandumo dheiroro svikaina ndumo pada kuenda kupolisi dhere chituru vachibva enda kupolisi takaenda 2 days but dhere chituru rachona rekupedzisira kuenda kupolisi vamwe baba vakaenda kwachief ndikabva ndadzokera nevamwe baba vangu futi kwaJoel
ndobva tagara paya takamirira nyaya dziya kuchifu achinzi vanouya pachidiwa kubhadhagwa kwaidiwa kubhadhagwa kuna chifu. Ndobva chifu vauya yakatongwa nyaya mumusha, yakatongwa nyaya vanhu kwamatuka vaguma vanzi munhu angafiri uko moya momurasira kuno. Pano apa pane maini here panapa, munhu kana akafira kumagrosa uko zvinoitawo here kuti mubva nemunhu uko moya momusiya uko pachodzwa sabhuku wachona. Munhu wachona makaiwana umbowo hwekuti munhu akapondwa pano sei, hapana akambopataura ipapo. Ndobva chifu vati munhu nganovigwa kwamatutuka nhasi. Kana pasina izvozvo mukaramba unoda kana usingadi anenge arega ini muchaonawo kana ndoipindawo nekuti ndechiti mudunhu mangu munhu agari pazuva seizvizvi zvamakaita izvi. Uyu musha uyu memuchitobhadharawo pakutima kwakosiya chinhu ichi musina umbowo. Mapepa achona anga asina mboonekwa ichi yavaitaura postmortem abva postmortem. Kupera kwenyaya iyi yakatanga kufambigwa nemapurisa namudhara kusvika munhu ahowe akatakugwa nezoro. Saka ipapo mapurisa pakasvika hapana kana problem yakamboita kana kumboti vaharasani, vangosvika vakaita zvinhu zvavo vakati hatidi kuhwa makuhwa nepamwe padivi mangwana panapa, isangouya kutora munhu toenda. Hapana notora kamera, hapana notora vhidhiyo panapa, tiri ngoita zvinhu zvedu toenda. Ndobva vakavhura munhu wavo vakaona, vakatakura vakaisa mubhokisi remapurisa, ndobva vaenda. Asi nyaya idzi dzikobuda nepadivi ka chero chinzi Mwari anoburuka pachitonga nyaya yakadai so. Mapepa ane zita rangu inini mujere kana kuti muzvitrongo dai akatodzimiwa nekuti handitorina chekuziva nenyaya iyi, handina zvandoziva ndingataure kuti munhu wachona handitomuzivi. Kana fesi yake ndakaitsvaka kubva panonzi Ashai akafa, handitombooni kana fesi yake kana kufungidzira kuti ndeupi, handioni munhu akadaro kumeso kwangu. Ndobva tahoti third day, pane third day rakaenda ndakaenda kumapurisa ndonga ndirodhera ndiri kutsanangura iro pakawabuda dzimwe nyaya dzichinzi pane munhu ari kunzi kwayabudigwa kupi achiti munhu kwamakamugadzika kusiriko. Isu nepataifambawo tichiudziwa tichinzi aiwa vanhu vakutotya kuuya kotora munhu wavo nekuti imhosva yavakagadzira vasati vawana umbowo hwekuti munhu akaurawa. Nokuti ava vanhu vanonzi vakauya vachinanga kune maini kwamatutuka ndobva varambidziwa vakanzi isusu indai nemunhu kwakaurawa pana. Saka ivo kwai mufa itovaudza kuti musazvinetsa, itai so haminoti vakarambidziwa sei ipapo. Saka inini pakuchenugwa kwezita kwanga ndachingokumbira kuti dai Mwari angopindira pakati nevamwewo nekuti pese pandapfugama pese chero vachinzi vanonyepa vamwe vatisingazvizivi vanhu vemweya pakawanda kubva pandafambira pane nyaya iyi, but hapana pandafamba ndikabatwa maoko angu ayaropa. Pese ndinongosvika nchinzi simudzai zvanza baba, hapana ropa riri kubuda, hapana chero ruoko kana kunonzi ndo mhepo iyi yapinda mumusha. Panobva patozarugwa zvimwe zvemusha medu zvihombe zvekuti panoita kupomegwa pazvinhu zvisiri izvo, zvekuti zvinenge zvisingachatokwanisi kuti tizvibatanidze nenyaya iyi, zvezvave zvemumusha zvedu tega. Ndizvozvo. Imimi kusekuona kwenyu nemagarira munoita nevamwe venyu, sei vakazongonanga kwamuriwo kuti mukomana iwe une chekuita nekufa kwomunhu? Ipapo ndopandisingazii. Mukomana ari kutaura iye kuti haana ropa pamaoko ake. Kana kumapurisa vakatadza kuti vamuchengete nekuti panga pasina umbowo hwekuti ndiye akanga azviita. Vemhuri kwana sekuru vamunyaradzi vakanga vachitaurawo kuti Chituna ndo chataura kuti tiuye naye kuzoisa mutumbi wake pamba pemhuri yokwamuchechetera. Tichipfuurira kumberi, umwe vamwe vakanga varipo wemhuri iyoyo anopfuurira mberi achitaura mashoko ekuti hatisi kuziva kuti akaudza vanhu kuti mwana wekumusha kwedu ndiye aponda vanhu ndiani. Tiri kungonzwa kuti isusu takauya kuzosiyirwa Chituna, asi hatizive kuti akazvitaura ndiani. Mashoko anotaurwa anoti Chituna ndo chakataura kudaro. Vamwe votaura kuti akanga aripo ngaauye atifesewo semhuri achititaurira kuti akapondwa sei, nguvai uye kupi, achinongedzera kuti ndiani mwana wakamuchechetere akamuponda. Reketi munzwe achitaura.
dai zvinge zvichikwanisika kuti zviitike tingadai tapaita ane umbo hwekuti uyu ndiye akazviita achimuona achizviita manje hapana ari kukwanisa kumira chero kumapurisa akamunyoresa kuti mwana wekwamuchechetere ndiye akazviita ndiye tenge tichikumbira dai tange tasvika akaona uyo achizviita tingadai tave nenyaya yakanaka zvekuti chereko kuwana baba wemufi tichichema nawo pamwe chete tichitokumbira kuti vana baba wemufi dai vaburitsa munhu akaburitsa mashoko ekuti mwana uyu ndiye akazviita achiona zvichiitika achimira apo chero pamberi pemapurisa zvaitichenura futi izvozvi kana zvekudzika chituna chakataura right pachakataura ipapo wakanzwa ivavo ende saka kana tikati chakataura sekutaura kwazviri kuitwa kurova kuti mhosva iri kwamatutuka ndokuti tichitotaura kudaro wekwamatutuka nga vachitaura kuti ini ndindakaona wekwamuchechetere wachizviita akamira apo kana pamberi pemapurisa tochitanga nyaya futi zvichienda mberi hazvirambike izvozvi. Mhuri yekwamuchechetere izerewo nekusuwa ichitaura kuti izvi hatina kumbozviita, asi chashamisawo panyaya iyi ndechekuti vari kuti ivowo mumhuri yavo pavakafamba semhuri vachitsvaga kuti kosei izvi zvaitika kwatiri kuti tinouya kuzosiyirwa chituna pamba pedu isusu tisina mhosva yatapara. Mhinduro dzavakanopuhwa kwavakanga vafamba kumativi mana, kumatare nekune madzibaba kumapostori ikoko angari yekuti mhepo yemumusha menyu yavhurira kuti mupomerwe mhosva yamusina kupara. Pandakaenda kupolisi musi wekutanga vakasvika vakatora mastatement vakati saka kana imi muchinzima karova hatimboti example iwo wonzi wakarova munhu kubva wobvuma ko akahonorwa munhu akamukodobora mapatsa amwe ari kunzi hapo akahonomukanda mugomba ndiani akati ipapo ana shefu handingakwanisi kupindura nekuti panyaya iyi nditoitwa musungwa nekuti ndiri munhu akatonyoresiwa handina chandingakwanisa kutsanangura panyaya ndisingazivi svika iko muri kunzi makanetsana kubhawa 1 ndikati ini kubhawa madhezi achona anotaugwa 11 August ari kutaugwa iyeye ndasingatombowani mukana wekuenda kana kumashopu ndaitotambira pachishabhini ichochi ndo chepadhuze nepamba pedu ndo pandaika zvikanzi iwowe buda tokuda mangwana yanga changa chiri china ndobva ndauya ndikavata ndikadzokera Friday pachibva pabafa zvimwe zvakomana zvevazukuru zvangu zvandainzi kwai ndaive nazvo izvozvo vakabvunzawo zvavakabvunziwa statement ravo rakabuda kumapurisa ina nhamboriwa nhambo wati rakafamba sei vakabva varegedzwa zvikanzi pandakaudzokera ndakabva ndanovaona tinambopiwa mukana wekutaura navo nekuti takanzi aiwa panyaya iyi hamuna nguva yekuti mutaure mese parizvi uite chitora yake uyu yake ava tovasiya vari kwavari nekuti mukavasiya munogona kuvavhundutsira kuti vabvume zvinhu zvamune makaita imimi tikati tikakwanisa ngovatsvakira chikafu chete svikai bo tikabva tavasiya ndichingosvika kunoku inini pakubva kwako ndakaita mapurisa ndakanzi iwe tokufonera kana takuda aizvinoti damboinvestigata nyaya iyi kubva ipapo vakauya vakatora munhu kusvikanzi uya wanga wakanyoresiwa hwanana uya urai munhu uya ndiwe manje wakunzwa nemapurisa zvikanzi vaya vasiivo vaya vana vaya takarova vafana vaya takabika chero ivo vachinitsanangurira vafana iva vaitondodza takarohwa mapurisa takarohwa nemapurisa izvozvoka panapa ndaimbokwanisa kubvuma nyaya ndisina kuita kule vazukuru vangu vaitondodza ndikati kwemimi ndakambofambidzana nemere naye vakomana ndichovabvunzawo ati vanotirai kuti sekuru isusu nyaya yatitoiziviwo asi kana mutipinza bhizi panyaya ika zvezvoda tonotsvaka munhu anenge akanyoresa mazita edu tose ndokupera kukaita nyaya chero izvezvi hatitotauri navo zvekuti ndite sekuti ndoda kuvabvunzurudza nyaya dzisati dzadii vanongoda nona sekuru vakuru nana mudhara vachinzi uyaika asi vanogona kushayikwawo nekuda kwekuti vanenge vari kubasa. Asi ine ndine chikumbiro chekuti anga ari bhururu wangu asi kana kuri kuti zveshuwa iyeka ngaburidze chokwadi kana achii anotaura iye mufi kana achii anotaura ngaburidze chokwadi iye anga ari bhururu wangu ndai mwana edu tose taisvitidzana fola inini dhanya bhururu wake anditi asi pachokwadi iye kana achii anotaura ndiye akatenesa vanhu vakauya pano ngaburidze chokwadi kuti inini
pano apa nhingi nanhingi ndo vanhu vakandita izvi sechitunha chiri kuindo chinotaura chakatenesa vanhu mota ngaaburitsewo chokwadi. Dei inini pachokwadiwo changu chandoda kutaura panapa ndo pakauya akasiyiwa handiti, asi vanhu vari pakati pekunetsana handiti pano ndo pamba handiti pakauya akasiyiwa. Dei akaburitsa chokwadi kuti imimi muri kuramba, asi nhingi nanhingi ndo vakandita izvi sevana vepano. Saka iye ngaangoburitsawo chokwadi, iye semufi ngaagwe hondo yake. Asi atiburitsirewo chokwadi, kana tiri iso takazviita tokwanisa kuti tinde tinotaurira nehama dzake nekudurikidza kwake iye kuti ini ndakaitwa zvinhu izvi nevanhu vapi ava, sezvokuchita kwakuti anoti handina mapatsi handina chika, asi ngaagwe hondo yake atiratidze chokwadi. Isusu kana tichibvisa zvatinobvisa tichitisuka tinobvisa tichenuka, asi kana tisina kuita zvinhu izvi, kana tisiri isu takaita zvinhu izvi apa tokumbirawo tigochenugwawo nehama dzemufi, nekuti hatina pekuti isu tingatoregwe chitunha choya chogadzikiwa paruvazhe gwedu kobuda umbo hwokuti hatisiri isu takaita zvinhu izvi. Saka zvinoita sei imimi kana ndimi vatori venhau izvozvi chauya chikasiyiwa apa, chitunha chasiyiwa apa, inini muchauya ndichanyatsougara ndini baba vepano ndogara iri mushauya chitunha chawiswa panapa zvauye futi pamwe kobuda uchi handisirini, asi musha uyu ndinoramba ndichiugara kana ndakuudhirisa. Pane pamataura pekuti imimi ngatiti mhosva haina kuzowanikwa iri kusaidi kwenyu ende munenge muda kuzochenorwawo zvichida nemuripo handiti pachivanhu. Pane mubvunzo andambobvunza apo tichiri uko kuti ivo hama dzemufi dzakadoma here kuti tiri kuda chakati, ndo panambobvunza paipai kuzoitira kuti kana imi makuda kuchenerwa muti imi paipai makamboti munoda mombe imwe chete, saka isusu nekuti mazoona tisina mhosva chitipaiwa mombe imwe chete, kana kuti mungotipa mutongo wamanga matipa tongoudzosera kwamuri. Ndosaka ndabvunza pai kuti makazosvika pakuwirirana here kuti zvofambiswa sei. Ipapo ndakusira ipapo hapengi pasina kutaurawo kuti hama dzemufi dzinge dzatitoda zvakati, hapana mashoko akaita saiyayo. Asi mashoko engaripo ndeyekuti iwo vaingoti kowe kwamuchechetere wacho wabva wazoti zizi wasingauye kuzotibvunza kuti ko takaona zvakadai. Saka isu tikabva tati aingopindura kuti isu tinozwa kwekunangera, hapana kwatinozwa nokuti hapana akaudzwa kuti chitunha chauya chabva kwakati. Chero pachakasvika pakuya takangota makwai chiri kubvawo kuchitunha chiri kuya, asi hapana kwamuchechetere akagara pasi nemasabhuku kunze onai nyaya yakuya. Saka haipapo panotinetsei kuti titi sabhuku vekuko kwakafirwa munhu vanoda zvinhu zvakati, havana kutaura tingareve nhema ipapo. Asi chero vasina kutaura, chinondigwadza ndechekuti chitunha chakauya chikasiyiwa pano. Chero ivo vasina kutaura, asi sei vakauya nacho vakauya vakachisiya pano. Handikachaitaura. Handichaitaura chakamboti ndindisei kwamuchechetere amene ndanga ndisipo hamusipoka. Asi ipapo pachona ndo pandiri kukumbira kuti isusu kana tine zvatakaita paari munhu uyu tinokwanisa kuti tirongane tibatanidzane chandinacho nechandinacho, chero dzingava huku tovapa. Asi zvinhu izvi zvikai isu hatina kuzviita, hatimo maoko iwayo takumbira chitunha chakauya chikaisiwa pano pamba ndo chatoda kuchenuka, nokuti ini musha handirambi ndichiuvata. Vakauya kuzosiya chitunha panga painani papa sina munhu wangu yavakasiya papa sina munhu kwaingona iwewe mhuri wacho, mhuri wacho hatitombovaziviwo nesu, ivo havatombotiziviwo kugogwe wacho. Asi kwakaita mahwitness ekuno watakaita sekuti nzwe payane ainzi Dhele newamwe wakomana kwamatutuka vanoziva nezvekuno namai vaichengeta uyu mukomanawo kuti chihosvika pano ndofunga kana mambotoita nyange chapwiti tiche zvakabuda kuchinzi driver akapupura kati takaita mahwira tose tiri mumota tasvika pazhombe 10 of sky kwamuri kundindisa kwakuziko nindisei kwandakapondiwa kwakatogwa mapatsi angu nindisei ikoko waindongoti nane mota ndokuya kunoku wasvika vana mai kuda vanga varimo vakati hai ndinacho kumasuspects ndokudarikira kuya ndokuya nacho kupi kuno kwai magwira kwai akangobuda ari mumota ita sekunge mahwira mungu mwaziva kuti anoita sei kwai tiri mumota ndidriver aitaura kwai ndobva ndatenesiwa ndokuya nechitunha kwai ndaingodhirektiwa kuti handei nacho kumasuspects asi icho chichivatenesa pa10 of mahwira vakati handei kwandakafira
kune mapatsi angu. Masvika pamugodhi unokudza izvo. Ndonokudza izvo kuita. Masvika pamugodhi. Kumgodhi kwainako asi vana vanoda tedzera kuinda kumgodhi vakabva vananga kuno. Mugodhi wacho vakabva vananga nawo pano. Hatizivi apa kuti pane gomba here pano. Alright. Uyu ndi driver idaro. Ndiyo finira pala vakahaiwa. Anenge kuhaiwa vekugoko. Alright. Saka nababa vacho vanogona kunge vaine namba kana dzadriver vachiti bvunzwa kuti atiposaidire kuti ndakazvinzwa zvechokwadi ndakanzwa mawira iwayo. Imi kana mune namba dzavo ndikwanisa kuti mokwanisa kuvafonera tiri pano tohwa kuti chakataura kuti ndindise pamuchecheterere mopuwa namba ivo kana vane namba dzadriver tamataura navo handiti vane namba dzadriver totaura tokumbirawo kuti mutipiwo namba dzani dzadriver ndiye akatenesa mota yake akauya nayo kupi kuno achitiwo ndo zvadi zvaasangana nazvo mukufamba nemota achinda nemunhu. Idzi inyaya dzinoitika munharaunda dzatigere. Aizi nyaya yekutanga kugokwe kune mumwe mukomana zvekare akanga aita zvekupondwa akanga achinzi ari kumuka akagara pamusoro pecoffin. Nyaya iyo yamunyaradzi inoinzwa kuti kukwekwe ikoku vanotaurawo ari mahunga kana kuti makuhwa asiri echokwadi kana kuti ndeechokwadi asi ari kuramba achivanzwa ndeyekuti chitunha chamunyaradzi chaipota chiburitsa vamwe vanhu vakanga vari mumabhokisi mumochari yekukwekwe ikoko. Mutanzwa zvekare kuti chitunha chamunyaradzi chakataura ndisiyirei bhachi mugondisiyirawo zvekare mvura kuti ndigopota ndichinwa mvura inenge iri mu2 liters uye kana ndakunzwa kutonhorwa ndichazenge ndichipfeka bhachi. Chimwezve chakazoshamisa kwamuchechetere ndechekuti chitunha ichi chakagara kwe9 days chiri pamba apa zvinoreva kuti chakanga chakutoshata. Asi havana zvino kuzovatadzisa kuti varegere kugara pamba pavo vakazopfurira nekupagara mushure mekunge chitunha chazotorwa nemapurisa vachienda nacho kunochiisa mumochari. Ivo vekwamuchechetere kutaura kwamanzwa vachiita vanoti ivo tiri kufungidzira uye nekunzwa kuti vekwana munyaradzi vekwana vana sekuru vekwana mubvurumu vakazenge vakutya kuuya kuzotora chitunha ichi ndochazvo zvakazoita uchiite 9 days nekuti vakava vakutyawo kuti naivo vaparawo mhosva kumuriyo kwamuchechetere. Nyaya iyi ticharamba tichiiteedza iye zvinezvi tadzokera nekudzora ndangariro kuti tikunzivisei avo vanopfuura 200,000 pano paSly Media TV vasina kunge vachinzwa nyaya iyi ichiitika. Mukufamba kwenguva zvekare mumazuva ari kuteera iwaya rambai muchisubscribe. Toda kuzokupai nyaya iyi ichitaurwa nadriver anoti iye akanzwa chitunha chichitaura kuti ndikonesei muchindiendesa kumhuri yevanhu vakandiponda munosiya mutumbi wangu ikoko achinareta nekuti izvozvi ndo zviri kuunza kutsutsumwa nekusanzwisisa kuvanhu vekwamuchechetere kuti akambozvinzwa ndiani chitunha chichitaura nekuti upenyu hwese hatisati tazviona. Zita ndinozovhesa tafumana ndakamirira tatenda mapiri ndo nyaya yatanga tichidzora nekudzura ndangariro sekuti nyaya iyi haina kupera. Munyaradzi haasati avigwa achiri mumochari yekukwekwe.